Blix. Yeah, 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 yeah. Sanista Elweke, outa Star family. No one nanim nguva yandaka kupamukana, auna kuputsikana kwana usandinetse mirandi kuuze kuti ine andisi imba inotya zvayarutsa no second chance kunge munhu afa panyika no andisi imba inotya zvayarutsa no second chance kunge munhu afa panyika no it's over please delete my number iwe handichakulava chero ukanotsvaga mushonga kuzaka mina give you my heart again no matter what yes mina return wakandirwadzisa ndikawana ari nani no pain no gain handisi imba inotya zvayarutsa no second chance kunge munhu afa panyika no handisi imba inotya zvayarutsa no second chance kunge munhu afa panyika nowananim wakatotadza kundibatisisa manje mudzimu aupe kaviri uchagodei ndave nemumwe rudo vanhu vaviri handidanani nevanhu tu zvichienda mberi tsvagawo ari nani ita zvakaitwa neni handisi imba inotya zvayarutsa no second chance kunge munhu afa panyika no handisi imba inotya zvayarutsa no second chance kunge munhu afa panyika no it's over please delete my number iwe handichakulava chero ukanotsvaga mushonga kuzaka mina give you my heart again no matter what yes mina return wakandirwadzisa ndikawana ari nani no pain no gain handisi imba inotya zvayarutsa no second chance kunge munhu afa panyika no handisi imba inotya zvayarutsa no second chance kunge munhu afa panyika no